Hi guys, welcome to my YouTube channel. Kana uri munyowa ndokumbirawo kuti ubvo wabaya subscription button handizvo here. Okay guys, nyaya ndinayo panapa inyaya ya Jason Muvevi. Uyo anga aine 10 counts the murder plus 2 counts the iyo yatinoti attempt murder, zvichireva kuti akatraya kuuraya. But vanhu vacho havana kuzofa oro vanhu vacho vakapona neburi retsono. Jason Muvevi guys ari kunzi iye atadza kubatwa nemhosva pa 6 counts ayo anga awedzerwa nokuda kwekuti imhosva dzanga dziri kushayirwa munhu akadziita from last year zvichitoendawo ikokoko. Pane 6 murder evanhu vakaurayiwa nepfuti muno muZimbabwe. Saka anga ari kushayirwa muridzi munhu angabatwe nemhosva iyoyoyo. Saka ballistics idzo dzatinoti forensic guys muchishona tingati vanhu vaya vanoferefeta vanoona nyaya but vari mumalaboratory avo. Futi ya Jason yakatorwa yakaendeswa kuforensic yakaonekwa kunzi no haisiriyo futi yakashandiswa pamameda aya anga ari kupinirwa pari. Zvichireva kuti iye Jason Muvevi akabva akliwa pa 6 charges iyawo vasarirwa ne 4 charges anawo so far. And the 2 futi pamusoro pe 4 yawo ndo attempt murder tambotaura nezvawayo guys. Saka mukomana uyu ari kutatisirwa kunzi adzokere mukoti musi wa 6 March guys. Kai wachikomana chapona neburi retsono nekuti ma murders aya from 2020 to 2023 this year ndo time yakaitikira ma murders aya and akaitikira kuHarare nemuchitungwiza nenzvimbo dzakangotikomboredza kumboredza idzo dzidzi guys. Anyway, stay tuned for more information pakati nyaya dzemukomana uyu Jason Muvevi guys. Anyway, thank you for listening guys. Do not forget to subscribe to my YouTube channel so that munowana ma updates guys. Thank you.